Hiyo ndo andoenda. Ndio Enoki. Ndio Enoki nasi. Okay. Alright. Saka kufamba wega kwa hama ziri. Saka yo kufamba wega sezvo waita zvahama dzako dziri kupi? Vakoma vese vapera kufa. Vana vapana kana mwana achiri kundinzwisisa nokuti dambudziko racho vari kubata inini vachinditi inini ndine muroi zvechokwadi. Vari kupomera. Vari kungopomera here kana kubata kwari kuita zvechokwadi here kana vari kupomera? Vasi kupomera sekana kusvika pandaita panapa ndinondimirira zvakanaka. Vasi kupomera. Saka vana vasi kupomera. Vakutaura chokwadi. Vataura chokwadi. Sanda. Zvinokona zvikubuda pagirazi apa musokoro. Chitarira one zviri kubuda pagirazi apa musokoro. Nyaya yekuitika nyaya yekubuda pagirazi apa inyaya yekuti iwe ukadanana nemunhu kandi anofa kana kuti ukarara nemunhu anofa. Pane nyaya yekuitika iri kubuda pagirazi apa iri kuti iwewe une dambudziko rinoitika paune kuti wakadanana nemunhu wakarara naye nemunhu iye anofa. Udambozviongorora? Wakambozvicherechedza here? Chokwadi asekuru. Saka kufunga kwako kuti zvinopera sei? Sekuru. Uchizviona kuti panapa ndiwe dai ndakati udziwawo neshamwari nekapepa kandikanyorewa ndifambe ndisvike kuno iri nyaya yekuti dambudziko iri shwanda pananoparepo asekuru regai nditaure chokwadi. Ukavaura ucheme? Uda ucheme? Asekuru zvinhu zvacho zviri kunditambudza. Chii chakutambudza? Chii chakutambudza nazvo? Sekuru inini ndakapinda zvigure. Ndapinda zvigure kwezvinezvi manje so mushongo uyo wakapanduka saka ndakatanga ndichiita zvokurota ndichirota kudai wese mukadzi wandarota ndichirara naye aifuma akafa chasara ndaakuziva kuti shuwa chinhu chechechi kudai ndinacho ndaakuchiona ndaakugara nacho saka iwe ungasinapuwa mike kurara kumakuwa here? Chokwadi asekuru ndakarara mazuva 3 kumakuwa ndichirariswa kumakuwa. Saka paitora mushonga kurara makuwa uchirara 3 kumakuwa. Munhu ari right anorara kumakuwa? Sekuru zvanga usazivawo sekuru chokwadi apa kuti kana pakanapa dambudziko racho randinetsa. Saka pandikanzwawo kuti kuna sekuru Tasvo ndibva ndanyorwa kapepa ndikafamba nako. Kapepa kadanyorwa kana chii? Kapepa kakanyorwa adresi. Kakanyorwa nhamba dzefoni neadresi yavo saka kapepa kakaka nguva yandanga ndakagara pachimuti apo chinhu chiri chachanga chakundinetsa manje pandasumuka nditsege ndimbotendera chinhu chiyo chine gondo aturuka gondo. Chii chinonzi gondo? Kana uchiti gondo kureve chimboro chekunyengesa vakadzi sewo. Saka pauya nacho? Soko ndinofamba nacho ndayazosarenda sewo kutitambura kuti kana pandasvika muno mandikutaura nemi kuti ndiita izvi chikuita sei? chinhu chakundirumaruma so chikutokurumaruma so ndaindorumarumiwa miri wangu wese wane maronda ekurumiwa nacho ipapa chiri kutokuruma ipapa sochiri kuti ndirumaruma kuti ndikutaurirei maronda achari aya kumusana kwai aya sekuru aya sekuru aya kurumarumiwa uku negondo chikumaruma kutanga chukurova kutanga chikuita sesoka sekuru. Alright. Ngatichitanga kubva kwokutanga. Handowaya una sekuru kuti vakubatsire. Right. Ngatanga kubva pekutanga pawakapinda zvigure. Wakapinda zvigure sei? Mainzi munoita chichi zvii zvamaita reurura zvese izvozvo kuna sekuru. Kuti ndikutsudzure foforo. Yeah. Kupinda kwandika. Ukangosiya mirati batawirirana
sekuru andimawirirana kuti vati vada kukubatsira ukasiyawo zvimwe dambudziko rinosara neyo. Saka chikuru hama yangu reurira zvese kuna sekuru nekumhuri yeZimbabwe vachizvinzwa kuti vagodzidzawo 2 kana 3 kana vachinge vapinda mishonga yezvigure. Kubva pavakapinda uri mukomana zvakafamba sei? Pandakapinda ndiri mukomana takapinda uri mutambo kuti tinoda kunakidziwawo zvenhasi ndakura. Kupi? Ndakapindira kuri kudande uko kuMozambique kuti kafa uko. Ndokandakapindira zvigure izvozvo. Saka ndapinda zvigure ndipandakatakuriwa ndibva ndanoita mazuva 3 tiri kuzosango kumakuva ndobva ndazidzorewa kuwe. Mira pamakatakurwa muchienda kumakuva maitei ikoko? Hamungangotakurwa mosiiwa mazuva 3 muchirara pasina zvekuitika. Maita chii muri kumakuva? Kumakuva uku paiuya mumwe mudhara so anga asingaoneke fese ke muchemo chaita akarova paguva so tobva tapinda mukati muguva memwe. Auya kumanguva? Aiwa ndokuuya kumanheru kana usiku kuma12 dzeusiku. Ubva aimba chimbo chake so. Aimba kuti chii? Aimba ainga ane mabhodhoro 2 so emakoko aya. Achiti rede walida ede walida ede walida ede. Ndobva atora shamu ubva arova paguva pai. Akarova paguva pai pai. Ubva apinda tese taingobva tapinda imomo. Saka kunzo kwakuenda kunochena ndopataibuda ipapa. Aita akarova guva ribva ravhurika? Vravhurika. Maipinda muri vangani? Taipapapo taipinda tiripo 9 kana 10 12 vanhu. Saka ndezvaiitika. Mapinda muguva maitei? Ndaikandwa kusaidi uku asi vakuru ndanga ari kumberi munenge muchidya nyama imomo munhu akafa. Iwe wanga usingadyiri kana kuti ndaikandwa kusaidi? Ndaizopiwawo asi mwana mudikiwo. Ubva wadya? Zvaitika. Apa kuchema kurangarira zvamaita here vantu kurumwa nagondo rumu? Zvakundoruma zvokundidzimba. Zvokudzimba here? Kana mhuri chaiche yakasiyiwa nakoma kuchisina kana mumwe chete akundida kana mumwe chete kana vana chaiche hakuna. Ipapa hatisati tasvika. Makura imimi mazobva kumakuva after 3 days. Zvii zvakasanga kuitika mukati meupenyu hwenyu? Pakati pakufamba. Ndopandakatanga kurota ini ndakanyenga mukadzi kandakavhevha mukadzi. Mukadzi wandarara naye uyoyo haipedza svondo haifa. Saka vakadzi vangani vakafa? Vakadzi vakafa vanosvika zvakuma 14. 14 vakafa vamakanyenga vakafa? Ndiita kuvhevha chaiko live. Ndo vakafa ipapo. Saka inini vafa kudaro. Inini pandakazotanga manje kunyatsokurota chaiko chinhu chechimanje chakundimutsa. Ndatika ndakarara kuhope so ndaitanga ndakarota mukadzi mukurara nemukadzi. Ndainzwa kumusoro kwepiri yangu zvekuti tseke so. Ndobva ndaona nini paiuya mudhara ainzi Waremba. Waremba iwawo aiisa magaro apa padhoo apa. Ibva yapinda mandiri nditi hatichienda. Saka ndizvo zvaiitika. Iwe ipaposa panzvene uyu munhu wauti Waremba kamupenyu ka? Waremba apenyu. Ndiyako pamushonga ka? Ndoandipa mushonga. Muchawa? Muchawa. Makapiwa mushonga wachinzi ndewechi? Kusimba kugura. Saka maitamba zvigure? Kana namai nditetamba so. Kutora ngombe timenye panja. Saka kuhama dzenyu apa vanhu vakadzi vamakaona 14 vatorwa nditi? Kuhama dzenyu chakazotanga kuita chii chakatanga kuitika mukati meupenyu nehama dzenyu? Kuhama dzangu uko ndakatanga kuti nini ndiripo ipapapo ndikati vava mukoma vari kutoshungurudza dai ndandiri muroi inini haifa ndaivabai. Saka ndiri kutora munhu iwoyo mukoma ndainzwa kuti afa.
kusvikira bhutu rangu zapera kufa. Aikushunguridza kuti chimukoma makati dai ndambaya. Ai chichaine chaita kuti muti dai ndambaya. Mukoma anenge aitaura zvemusha. Kutaura kuti vanina vangu ati gare pamba zvakanaka tichibatana saka ndaiona soma mukoma wangu ari kushupa. Ndasati ndanyadzokura papfungwa saka ndakadani panotaura kuti dai mukoma wangu avava ndena ndimuroi inini. Ndaibhira zvavafe bhozi vavasi kutibata zvakanaka. Saka ndo pacho pavaifuma akafa. Asina kurwara? Asina. Sa mimi ndibva mauzwa kuti mukoma wafa. Ndibva maita sei? Taitoenda kunhamo kwacho ikoko. Maiswe zvii zvamaita semunhu anga aine mushonga. Mhiko dzamanga muinadzo panofa hama dzenyu dzekuti mhiko dzandandinadzo kuti paipai pange pachinzi akugezesiwa paipai. Ndengutaura nemasabhuda kuti ndipewo mvura yacho mbichane nditora mvura yacho ndiyemwenini. Handimukiri kana kuti ndingoenda unoshandisa mvura yacho iyoyo. Zvobva zvapera zvakadaro. Yemukoma wenyu kwamakaipiwa makanoita sei? Takaneigeza takaimwa. Imi nani? Inini nachampioni mambala na mabvuronga narede na walemba ndiwaigara naye mvura yacho iwapo. Hanzi aizokumukirai kuti ndimakamuuraya? Ndizvaitaura. Ndobva kwazoita sei wechipiri? Handi makauraya amangani? Ndakauraya 4. Handi ipeno wechipiri makamuuraya sei? Wechipiri uyu mushonga wangu wegondo wakanga wandaenda kafevha maiguru. Ndobva ndavada maiguru vaye. Maiguru vandiida ndobva waita mbiru. Ndobva ndavada maiguru vanati mukadzi akanaka mani mukoma angagara nomukadzi. Ndinoti mukoma wangu adanga ndimuro aifa. Ndobva afa mukoma ndobva ndasara ndakugara nomukadzi wewe. Sandagara nomukadzi wewe mwedzi muviri. Mukadzi wewe futi ndobva afa. Maitogara pamwe chete muchirara pamubhedha mwe chete? Bva atofa. Handi pane chipiri wechitatu. Wechitatu uyu nekuti takaita zvanzi nawalemba ndiyanga ari mukura. Iwe urikuona uyu munhu akachenjeresa uyu. Bhururu wako hazvida kuti upote uchienda kungoma dzekuzvigure. Saka ari kurambidza manje nguva yese muri kutaurira sezvozvo. Uyu ngatimubaye afe uyu tore futi mukadzi watoite sei ugare naye. Wona vana vakura une chapfume akabayiwa nawalemba. Ndobva afa. Vanatora mukadzi wacho namukadzi wacho ndichirara naye 2 days ndobva afa. Handi pane wokupedzisira? Wokupedzisira uyoyo ndiye akanga aitwa musarapana pamhuri yese unzi uyu ndiye musarapavana wenyu uyoyo munhu. Saka zvari musarapavana iye uyu ndiye akuchengeta vana vapi ava vana vanhingi ivowo nevavava. Saka iye zvaakaita kuti pakapfuma irorevo. Saka pakurorewa ndoti mazuva acho iwaya ndanga ndiri munhu ane mari cheche wekuti mari yekutamba iyo. Ndanga ndine mari shuwa zvokuti kana motikari chichi zvesezvi ndanga ndinazvo. Saka ndipo takadhiraivha nyaya yetakati amaigura zvingamboita kuti saka vanhu aingodawo mari nokuti ndaiwana mari yakawanda because ndaite bhejiwa mari nevarungu chipiwa motikari chichiso. Ndobva ndataura pai akadzi ava ndobva afa futi ndakagara nawo inini. Ndobva ndaafa mukoma wewe. Ndobva ndatora mukadzi ndobva ndagara naye. Mukadzi iyoyo ndichigara naye so ndamumba naye 3 days ndobva afa. Kusvikira vana vese vakundinanga ndine uroyi shuwa kuti ndine muroyi. Pafa vanhu vese ava vanhu vaifamba kavachiuya vachiti ndimi muri kuroya? Imai vati chii? Ndaingoti mina umana ndimi muri kufamba. Saka mwana wamukoma wangu mumwe muprofiti ndakazotora chibhemba ndobva nditema mumwe ndatufe nditema makumbo esaya so meso
tema manga mamwe mukuona ndakarunyoma manje apa nezibunga chochiti achimuka chenyu izvozvo kuchema kwavo ndakavo nekurwadziwa ndinorombo kutaura izvi ndomachemero aita vana vevanhu ndomarwadziro aitwo vana vevanhu handimunyatsinzwa kurwadza kwazvo mataura kuti manga mine mari yaibva kupi mari ndangoitite kana unotamba gure kwekwe ndaipiwa mari ndakapiwa mari dhora resimbi nawo rembezinzi ndedhora rinechengeta mari yakwe saka ndachengeta dhora iri saka mari yaingouya yakawanda rakapiwa pondo ndendakutora mari dzevamwe dzevamabhizinesi mashopu ndese mari yangu ibva yataka kuwanda saka mari yachese yabva yapera manje hasati asvika pakupera kwemari yakawanda kusvika pamari yasvika zvokuma 700,000 iri chigara mumba ichigara mumba yaigara pai yaigara yekutanga yaigara muchifesi maski chechigure chigure chandaipfeka inini ndaikushenda kukutura mari tobva ndaenda ndomai yaigara yekutanga yakazopedzisa yakugara mutirangi nichiwanda chiti ichingowanda chiri kusvika matirangi maviri akazara mahomba akadai so pakatanga kupera hama dzangu ipapo yaitotenga mari mari yaitenga asi yaitenga zvinhu zvinooneka yaingotenga chikafu vayo muridzi sedzaidya saka ezvine zviri kwere kumatirangi akuchisina kana sendi saka gondwa makasanga kunetsana rini apa nagondwa gondwa uyuyu ari kukuruma nhasi gondwa uyu ndane 9 years manje so achindinetsa kana mtiti achinetsa anenge achita sei zanetsa manje mikwanga ndakapewa ndakasvika pane vakadzi ndaigara so saka ndakatanga kudai so ini gumbo rangu iri vakadzi vese vaikotsira vaikotsira ndakatanga kudai so ndakutanga kuteita nguva yacho iyoyo saka kana masikati kana manheru masikati chaiyo ndoandaitei saka imunenge semurume munenge muchinzwa sei pamune muchidai sougumbo ndenditsetsenga rurimi rwangu inini kuti vakadzi vese imi munenge muchinzwa sei ndendichiteita muchionakirwa hadasizwa rekureurura hapana toti mureurure vamwe vachidzidzawo futi apapa manje so kugara kwandikaita mumasekuru munomo kusenza zvinhu zvakumira kuipa izvi audzai sekuru kuti asekuru ndauya ndisunungureira munzazaipa sekuru saka vazvikuita zvikukurumai nevanonezvinza kutonatsa kundutomanumazotarimanya iwe naye muzukuru tanzwa iwe uchiti zvinhu zvako wazvitora wazvipiwa nemukuru wenyu weguranzaremba waremba saka iwe paurikuna zvinhu zvako padambudziko ukadii kunozvidzosera ire unozopa basa sekuru tatu apa hauna kana muripo kuti unokwanisa kwabhadhara wakamboaitira ire aremba kunoapa ndakambafambira waremba kumagunjo kumakondo makaramba kadaiwa zvinhu zvandapa munhu ndapagara ndisinazvo tobva vatama kutisa uku atisa ikoko futi vakare ndipatazendonzwa kugokwe ndokutenda futi ndichiri nemota ipapapo because mumota ndanda kungoona zvinhu zvisina munaka zvese mota yacho yainziti zvinhu zvamaiona mota zvanga zviri zvii mota mu ndaiona mudungwe vakadzi vese vakafa vese ona aiuya ese kana abhuru vangu so ainge achiuya so achiuya so akaita mudungwe achienda kundipunza saka pandikati tirege ndende kwawaremba kuye manje so iwe kwapa kubradhiri kunani iwe kunyepato mushonga munaro kubradhiri kunani isekuru ndiko kwakugara maizo ndikanza kudaro zosa ndikutatsvaga izvozvi dzako pavatsvaga iwe vachiramba kuti handisi kuda kuti udzosere zvinhu unoita sei manje
ena sekuru andisunungure nini ndekuita kuti ndikunatora izvo andisunungure tatambura shona tambura zuva ari mubhegi mugondo arimo ngandakagara pamutapa nambotaka kudedera ndakadii ndipana munhu anene akutaka kuti akufamba kutanga mune nyoka zvanaka ndasumuka ndakuzira bhegi ipapo ndatenderera sepese pandofamba naye asi kunyepa muna chenu asi kurarimo bvisa wega bvisa wani hanzi kana chirimo bvisa toni taridze mira enda tanga wajungana tsvimbo nasekuru nditange dava kuzojunga netsvimbo yasekuri pabhegi rako watomutora wakatomisa mubhegi wako yakuno unoda kutora chumaisa kana atongofamba newe ndajungafamba naye nini iye azangoipa pese pandenge ndiri panzvimbo pandenge ndasvika ndinofanira unoti ndarara nagadza nasvika 60 kana 100 warara pana panasi warara kumbari saka watorana wakadzi 60 kana 100 kumbari ndirakuwadza kumbari sekundirape ndikabaya bhegi wakuwadza kumbari imomira kuwadza sekuru warara nevakati kumbari nhasi vamawanda kumbari uku ndatenderera uchirara nevakadzi pane mukuru swari kukoko anzi kubudiriro 2 kuno mumwe futi ikoko saka tasangana ndandaenda kundobva ndimhanyisa uchida kunorara nevakadzi saka nzi kuno kunde kwanguronga svika sei kuno mamasaka magondo mekemeyo wapita zvinada kwakwemba mari ndasvika saka mhanya kubudiriro pana mari svika kumbare zvinarongwa mari tsoka dzakanoonangesenga nomari andikuone sekuru andikuone shuwa tutsuro kati pasatsoka tutsuro shuwa une nhono une chirwere chenhono wangachidetseka muri ifamba ukatsikira tutsuro sai sekuru tambura sekuru twakatanga rini tutsuro irona tanonguva itomonezo ndigondwa ndifunga ndimazuri kufamba namukuza ndigona kufamba sina kupfeka bhutsu ngachivhura bhegi rake ndobvisa tsvimbo ise yabvisa tsvimbo hanzi chivhura bhegi rako iganiko ubvise zvinhu zvako zvautaridze musoro ari kutya kaziranzi ndambomuna foja sakunga ndakufa aya haufe ndiripo panini saka unotya kufa kuvanhu vari kuuraya muritsa vega kana arimo kwete kuda kutasa basa iwa usiri wamise munhu kwacho chicha wabudisa chekutanga ndizungudza ndinendikata kuenda kunenge vakanda achitsenga usiku ndiana angaitsenga vakadzi vagondwa nduva ndenjipa vakatsenga nenge vagondwa kunandiwa terere paunenge uchiita nagondo yange vachidya nzungu vanesuzvaera kutuka zisora kutuka bhegi vamwe vakuda mani chii ichocho ndikaredhiuka ndinevaridzira ndikasvika kaneridziwa ikakaka sekuru saka panapa pawasvika pasekuru pakapaina vakadzi hauna kumbovai pakaoma panapa pakaoma watadza nguva ndapinda pagedhi apa wanzwa kuti chi
Moyo kwenda mudenga unazi pese nazingorara chete so. Uchita asidai pasina kuita saizvozvo ngavada vapedza vakadzi vari pana. Angakwara manje pasi kutasa. Pakaoma. Visa auma muita chintu. Pamuna seku. Anza mwingine. Imo mtaura ndike chika. Mafuta anakafa. Mafuta anakafa. Unengocha sasa. Amira. Unengocha sasa mafuta. Mafuta. Ningigina bye bye. Batenge tichita kuenda bye bye. Takazora mafuta iwayaya. Kisvika tine perfume yakanaka zvokuti kana mbamacho matine pinda imomomo. Nenge mune perfume yakanaka. Munatora sei mafuta pavana? Aya anotorewa panenge pachinzi munhu wewafa paya. Ndo panotorewa ipapa yapa. Taguwaniswa. Munotora pai pamutumbi wemunhu munotora pai. Anotowa apa pamatenda pabeche. Panotowa apa. Saka itora ndiani ndawaremba. Ndowekugovera. Ndokugovera mafuta iwaya. Saka manje apa. Sekuru anenge aenda. Tuta moyo wangu. Mshonga wacho ndowasara uya sekuru. Asiya chuma sekuru ichi. Aenda sekuru. Nefa. Aenda ku. Atiza. Azo nefa. Imira. Zoka ugari mumabhegi yako. Ngubi sekuru. Anduraya. Kuanda kwauraya vamwe. Anduraya sekuru munhu weso. Anduraya. Ese chuma chatinesa. Nditanga akaita iyi. Kuita kuti kana asvika bye. Mukadzi uyo chine ane chiso muchiuno maka ndichakadzi kashoma. Ndichakadzi. Akadzi acho akafakarika. Icho nechuma icho chi. Wachiti kana masvika pana vakadzi aenda sei nechuma ichi? Gondo ndiyantanga kuenda. Ukasvika pepe anobva apfekedza nokuku. Apfekedza zvicho kapinda. Ndochinoita kuti mukadzi uyo aite hita kana asina aine mvura hope. Kana aitwa kudhara ndochine ripota chokuti anyenge wakati. Chobva chatisiyana naye. Ndibvatisiyana naye ati nyenga anenge anyenge wakudhara. Sekunda kufa ere. Sekunda. Sure. Aso. Mira. Ayiko so. Aso. Mama kwa. Aso. Aso. Mwe pachesa. Hello dude. Namiji mwasego. Mwa. Seguro wewe. Wewe mimi. Ganda filo no mundo. Sito ana.
Muka. Enoch. Muka. Não sabe quando eu vou ver, mano. Muka. Enoch. Muka. Menurut isso tudo que disse já cai para Makubata. Ei, muka kan. Iya. Cek itu Muka. Cimuka mzuri, muka ugara. Kana wani simba kusumuka ro. Pisa vita kuzuri chijuice yakapeka. Sumuka ugara mzuri, chisumuka ito zvoga. Ndiye gondo vari kukurwisa. Enoch. So. Mora kita sih. Lazo kuzwa pachipfuwa pako pari kuita sei? Uta so. Chekewa. Zora zvinhu zvako mubhegi mako. Zosera zvinhu zvako mubhegi mako.
Tora suza kumbenge wangu tutaura tione tikakubatsira kubatsira semzuru. Akubatsira. Dzorera zvinhu zvako mubhegi mako sekuru wakurape sekuru wakubatsira. Itora zvinhu zvako zvese zvakubvisa mubhegi udzotsere no. Asa ari muno. Rumona muno. Ari ku. Tora zvinhu mubasa mubhegi mu. Dzotsera zvinhu zvako mubhegi mutoni. Uona nyaya yako. Uona nyaya yake mukomana. Nderepa. Unakumira zvakanaka inyaya ine chimiro chakaita. Chimutarisa so ndoita kuchoka musozi. Kana ndichimutarisa kudai maziso angu anobuda musoro. Mukani yake. Nekuda kwechimiro chenyaya yake. Mundu wapasiwa zvinhu zvakaipa. Munhu wakapiwa zvinhu zvakaipa. Afuna kupinda kabwerezera kumuntu uyu. Panguva yakazoona zvinhu zvakapiwa zvakaipa pakuda kunozvidzotsera kwaakazvipiwa. Muntu uyu akukana zvinhu zvese. Munhu akamupa wacho akuramba kutambira zvinhu zvaakamupa zvakutambudza nazvo. Hazvive kuipa. Asi hazvina chakaipa. Ini chakutandisa muzukuru. Ini ndichakubatsira muzukuru. Amba. Wanzo here? Ino. Ini chakutandisa. Zvanzi nasekuru hazvina chakaipa muzukuru Inoki. Kuuya kwawaita kuno kudare kwangu wazotsvaga kubatsirwa. Saka zvanzi nasekuru vachakubatsira. Mundu ada kupasa nomero dzanga ndiye mwari wako. Munhu akakupa nhamba dzasekuru uchinyora pachipepa sekutaura kwawaita neadresi. Ndiye mwari wako, ndiye munhu akupa kuti upone iye. Siku rako rakutsudzura rakufika. Nguva yako yekuti usunungurwe uchibuda mudambudziko rawakazvibatira wega here. Aiwa nguva yachona yakwana. Ingareva njakudzadzira kai. Asi nhau yako iyi hauna kuiita nekusaziva, wakatoiita nekutoziva. Apa Iko zvino ndifuna kupasa mankwara. ndiri kuda kukupa mushonga. Wachawacha hembe dzako dzese kumba kwako. Mushonga uchashandisa kuwacha mbasha dzako dzese kumba kwako. Nakuika mubhegi mako. Mushonga wacho nawo zvekare uzouisa mubhegi rako iroro nezvombo zvako. Ini ndifuna kuti ndipinde kumwe kwako. Sekuru havadi kuti vaende kumba kwako. Ndifuna kuti ubone nazvo wega. Sekuru vanoda kuti iwewe unotora wega zvinhu zvako uye nazvo wega. Sekuwara wangochita nazvo. Sekuuya kwawakaita nazvo. Pawapita Kupinda kwawaita. ukari nazvo refurigadi. Hongu zvinhu zvako wanga nazvo mubhegi mako muchokwadi. Azvibatya. Asi mushonga wako iwoyo watiza. Uchingobuda kunze kwagedhi kutarisa kumberi kunongo nawo. Wakabva pano ukangobuda kunze kwegedhi ukazotarisa mubhegi mako imomo uchauona unenge urimo mubhegi mako imomo. Oda. Ndibatsirei. Funa kutandisa. Ndiri kuda kukubatsira muzukuru. Aiza ndikufuna. Asi zvandiri kuda Pauchabwera na chinhu chakocho. pauchauya nechinhu chako ichocho Uzabwera na hii. uchazo nechi. Fui das mzomoa kana vantu vari pasi. Hatidi kuita zvekudhakwa-dhakwa kana anochita zvibasa. Mundu ukangana kani yake uita chisoni naye. Makaona nyaya yemunhu inosiririsa mukuita zvinhu zvedambe-dambe kuti Vakomana. Unonokerwa nachani? Chii chamunozononokerwa nacho? Zvifuna rinogamuchita. Vana sekuru unoiya mukuita Vakomana tiri. Ndandikarukaruko. Enda kuimisa kuti ima, ndipo kuimisa. Ochawanzi. Andikuda vanhu. Ndifuna kutandisa. Ndikuda kukubatsira. Kufungura boni bamwana. Ura dosha.
ndofuna kutandiza munhu. Kanze ndikuda kukubatsira muzukuru. Kana uzobwera na pasti yako ndati uye nawo kusviba. Kana wakuzouya ndoda kuti uende kumba kwako unotsvaga huku nhema, wouya nehuku nhema nebhegi rako iroro. Uma. Wanzwa ere muzukuru? Zvinza sei? Apa unatombochoka panze umbokarapo umeona kampepo nizakupasa mankwara upite. Apa ukachoka pano kupita koni. Ukabuda muno ndati umbogara panze umbofurwa nemhepo, sekuru ozokupa mushonga. Asi sekuru wabvunza kuti kubva kwaupita pano uri kuenda kupi? Ndauti mbara futi ndakabiriwa mari sekuru nezuro. Mari ere? Ukabirwa mari yei? Zvatine mari ndanga ndinayo muhomwe. Mari? Mari 1,200. 1,200 Bonde? 1,200 Bonde? Mayusa. Wakapowana gondwa? Ndimari yekupedzesa mutranyi. Hamusisina kana sendi kumusha? Hamusisina. Kumusha ndekupi? Kukudande? Kuangwe. Angwe. Kuangwe. Saka kumusha kwa vanotokutya vadi kukuona vanhu kumusha? Tomboda. Saka manga muchigara kupi manje? Apana ndi ndagara kunyambawe. Nani? Ndega. Mune vana? Vana ndinawo. Vangani? Vana ndine 7. Vanotoziva kuti muna gondwa? Avatombondida. Saka pandaita. Vanhu vanozviziva here kuti mune gondwa turu? Vanozviziva. Vanozviziva vakabvira kudhara vachindibata. Aina sekuru pane zvandiri kuona panyaya yemurume Mari. kuti nhau yake ipere. Nyamba iziyo afuna kupezeka. N'anga ikamupa zvinhu izvi aina sekuru inofanira kuti ionekwe. Ndokumara kwanzvimbo. Ndokuti dambudziko rake ripere. N'anga ikamupa gondwa turuka uyu. Aina sekuru inofanira kuti iwanikwe, ionekwe pairi. Imubatsire pakusarenda kwake zvinhu zvake afanira kuzisarenda kunona sekuru. Anofanira kuzisarenda kwakazvidi kwakazvipiwa. Ndokufunika. Hanzi ndo zviri kudikanwa kuti uyu asununguke ndokuti asununguke padambudziko rake. Ndakandicheka nyora apa. Nepapa apa. Nepapa apa. Mira, nyora yekutanga yakachekwa papi? Apa ipo apa. Pamanzi apa. Wani apa. Imwe chete apa. Ndobvazicheka apa. Ndobvacheka apa. Neapa. Nemumu. Nyora dzandikachekewa. Hanzi ndedzei? Hanzi ndedzokuti miri wako ureruke kana kusimba pese patinoenda hakunana kucheza. Asi kubudirira wadzingwa? Ndodzingiwe nabiyangu. Makapinda zvigure mune makore mangani? Ndapinda zvigure ndine 13 years. 13 years. Alright, chanzwa muzukuru iwe uchitaura kuti kana ndisingakanganisi ndazvo uchitaura kuti iwewe kubva wapinda zvigure ne13 years ndobva wakapiwa mushonga wako yanditi. Chanzwa uchiti iwe waiti kana ukadanana nemukadzi, mukadzi uyo anga asingadhonze 2 weeks achirarama aibva afa. Saka takunzwa kuti iwe uri kuti une vana 7. Vana vakazovaita sei 7 avakadzi vako vaingofa panguva ye2 weeks. Ndaitepiwa mushonga nawalemba ndida kuti mwana wega wega naamai ake, amai ake anenge achifa. Saka pavana 7, anamai vavo 7 vakafa. Kopa tamba kubvunza pekutanga wangutaura mukadzi wekutanga wati 4 wane vakadzi. Oh, vakadzi 14. Saka vana 7 ava anamai vavo vese vakafa. Vako vasikana vangani? Vasikana vatatu. Unotomborara navo futi? Ndakakupapaidza. Wakwapaidza kangani? Ndakabvisa umhandara. Nagondo? Hakuna kuti vazororeva vakatenda kumunamato kuti vazororeva. Ndapasina zvazvaita. Ipapa mwana wanga mwarara aishanda kuku kuti kurubi uku haadondiona. Black boots haadondiona. Musikana?
Murume wake sana. Makamukwapaidza futi. Timakamubvisa kumandara. Kuvana vakomana mavaita useina gondo. Vanakomana. Vanakomana takanyengesa zvituna. Maivanyengesa zvituna zvevakadzi. Maita sei pakuti vakomana vanonyenga zvituna? Kana munhu afa paye awalemba uya ndiwo aitungamira panenge painzi pafiwa baibai vakasvika awalemba ainge kamuti kavaipinda nako so kamuti kako kanzi kamusokosiyana ndokaipinda nako kamuti kakako wakapinda vana vangu ese aipinda murima isvika inyengesewa chituna hakuna mwana aivhundukira zvevakadzi. Saka kana vanakomana vanyenga chituna ichi zvii zvavaizviwana kwavari kana kuti imimi zvamaiwana zvii? Mari dzese dzavaishanda vachipa baba. Saka zviguru zvakanaka here inoti? Zvakaipa. Zvakaipira chi? Uroyi. Ndoishwanda vapuwa uroyi. Asi waizvidawo zvikuru? Wazvidzova. Angakaoma. Angakaoma ngwetu. Wakaita zvokubatiwa kuti upinde utaita kuenda wega. Ndikaita manje. Ndine musikanzwa. Pakati bhure. Ndivanda chipfura nerekeni. Vandazogwiriwa manje panenge mukakovaso kanzi kachemadhodhi so. Hanzi chikova inzi chi? Chemadhodhi. Ndo zita ranga rerwizi rwacho. Ndobva ndabatiwa pakarepo ndobva ndopura zvokundopura zvezvo. Muchemadhodhimo. Kuendeswa kurunda ndopandikagadziswa kumakuwa. Inzi uye adzokere kumba. Saka ndakadhonza mazuva matatu ndichiariswa pamakuwa vachipinda ndichidhonza chiita sei. Naye muzukuru tazoti iwo zviguru kapinda une makore 7 13 years. Tona wapa zera rako chinatsa kutarisa nezvauri. Nepanguva wanga uchiri mwana mudika anga achiri mumaoko mavabereki. Saka ukabatwa uchinoita 3 days uri kumakuwa uchizodzoka kumba vabereki wako wakazvitora sei? Wakavaudza here kuti ndabatwa ndiri kumakuwa kuzviguru ndikanopinzwa zviguru wakazvitora sei vabereki vako? Hazvaitaurika. Hazvitaura. Wazvitaura unechezi wakafa. Saka kana vabereki vako hauna kuvaudza zvakaitika? Havana kana kuzviziva? Wakafa vasingazivi? Wakafa vasingazivi vese. Kupa havana kubvunza kuti wanga uri kupi mazuva matatu? Ivo vakatoudziwa shoko nomukuru weguru kuti mwana nditamubata. Wanga vapera 7 days. Saka paukazouya semwana ane 13 zozati mwana anorarama ari muruoko rwomubereki. Vabereki havana kana kuzokubvunza kuti wanga uri kupi? Havana, takaudziwa kunzi mwana ndikumubata kutomutagera huku iri kudiwa. Ende pane kana kumudzosa tatu mwana wenyu motobika dhamu rehwahwa wakati madhamu maviri ehwahwa ndo zvakaitika ndozvavakaudza ndobva vangotedzera saizvozvo vabereki vangu ndovazviita izvozvozvo. Kana mubhedroom amai handaipinda kana muchinjausi chaamai handaipinda. Indava Ndumbu rangu wacho ndakapiwa tokupinda mubhedroom amai kana muchinjausi kana kutukana mubereki kana kutukana mukura upinde. Ndibva ndangogara ndakadaro. zvimwe futi zvamavaudzwa zveniko ndezvekuti chi? Ndakaudzwa kuti mari yakagure kanzi mari kana kupinda mumwoyo wechikadzi gure totomunyenga tisu. Kana mushonga wacho ipapo ndamba gure mari yawese anagondwa turi wechikadziwo futi kwete chingosangana. Muri kuti vakadzi vanotamba vanopinda muzviguri mai vanyenga mese zvemushonga ivauti kutotora naye muchitochinjana muchidaiso chokwadi kupedzera zviri pamushonga futi. Saka kana vakadzi ava vanozorarawo nevamwe varume kunzewo kune mushonga vanagondwa turi. Saka kuna vakadzi vanotone gondwa waturika vatipedza mwana ndinyamita haana kumina musha aita sei manje nyamita na nyamita
na Rairi. Nyamita na Rairi. Rairi akazodona musero ndobva abatiwa ku panenze kuguroko pa 8. Ndipakaoniwa ndobva takuriwa ndobva kupolisi. Ndobva tamurova kuti wewe wafumura kule. Ndobva atofa. Anasopanya sinyamita mani. Wewe anomira munhu. Andazima ito. Mukadzi wake Wese, varume vese. Aiwa kana apinda mueriya yaanenge asvika. Aiwa nesakadzi. Anosakadzi? Kuno kwarira anotomboya? Kuno? Kuno kwaaiuya. Achivasakadza varume marani. Zvoti kungofamba zvavo but Nyamita akapedza navo. Ese zari kupi Nyamita? Nyamita ari kuMozambique. Ari kuita mari ikoko? Ari kuita mari zvakewo but pamba pakasumuka pakaonekera. Impeni pakasumukira here kumusho? Pakasumukira but mbari dzigara vanhu. Ida? Vakatiza zvinhu izvi. Ito vakatiza zvinhu zvangu? Zvinhu zvangu ndizvo vakatiza. Asi dzimba dziripo? Dzimba dziripo. Vakati babasa renyu nepfumo? Hakuna kana mwana anoona. Muri 1 munozvibikira kuita sei zvese? Apa ndanda kugara muri kuwani ndiita basa kuteya maneti ndanda kujoni mungwena. Mvura mupinda nomuroyi. Saka makabva tisiyana nazvo? Ndasiyana nazvo. Saka munhu yakakunyorerai kapepa kenhamba yaSecuritas naadresi makanga maenda kwaari muchiti chii? Zvakaita munhu uyu ndakaenda ndakasangana naye kune imwe nhanga inonzi Chirimbinyu. Ndakatamba shari bveni munhu iye but anoona asi haana simba anenge aSecuritas. Saka tasvika paipa ndobva ndapinda asekuru vaiva yavana kuwe. Shai ravo rekupenga ndo rakaziva mangwana machena. Taura ndo rakatanga kufumura nini zvikanzi uruziziya ido kuti unojeyo. Saka muridzi webasa haana kuuya panapa. Saka iwewe ndofanira kutoti utobhadhara mhosva dzawakaita iwewe. Ukauraya bhuru vako, ukanyenga vana, ukanyenga varoora. Saka uyo akakundika. Saka ndakuti ndakusumuka ndipandikadaidzwa naye ndipandikataka kuti ushamwari nemunhu iyeye. Iwe dare rako ndanjingonzwa pai. Une chekunyoresa here? Ndikati handina. Ndobva atsvaka chekunyoresa kanzi dai wangu wafamba wakadai. Unonesangana naSecuritas. Securitas vanogona kukubatsira dambudziko rako rauinaro iri. Saka n'anga iyi ndiyo yakatokupa adresi yekuti enda kuna Securitas zvino handizvigoni? Aiwa ndimumwe zvakewo iye antoziva akatoona Securitas pavaishanda. Noti akanditaurira akati Securitas meso mana guru muvarwe vese vanodonha ndivo vanezviita. Ndivo Securitas vanezviita. Patirega ndinosunungura. Ndo akadonhedza nhingi wakadonhedza Securitas? Makabva mazviziva kuti ndiSecuritas vadonhedza ivo? Tozviziva apapo vanga vasati vauya kunoka. Asi nyaya yacho manje awaremba akataura kati arume pane mudzimu muhombe nganga hombe iri kubva uku mabhazi okuMozambique uku iri kuti yakatsumudza tsvimbo kudai so tiri kudonha akomana chenjererai. Yakabva yataura nezita? Akanzi ndiani? Taso. Unanzi Securitas ndori kuita izvozvo. Saka mama kutotamba muchitya muchiti hatifanira kuendawo kuna Securitas? Ndobva tambobva uku kudai ndoku kwangwa kutakwira chisero tafamba apa takauya tada kuenda kuBotswana. Kwakafa mwana wainaka ikoko pamajaini. Vainaka vakadzi? Vanhu nyama. Nyama. Tasvika murafingora Securitas ndobva vati waremba akangwarisa apa vakamukwadza waremba izvozvo haachakastroke.
Waremba. Okay. Sasa fika mrafi ngora meme. Shukura akakodalika nemuto pamene mikudzo wakaisa. Ndibva dona wani murafi ngora. Makora apera. Akatakuwa akaenda kupolisi. Kwanza hiyo. Kuti mune zvinhu zvinake murume wangu kumba kwezvozvoma musiya. Tona duri. Ndipei kumagumbezi ndirikunera ndoti murume wangu. Zvakati asina kupa magumbezi. Anenge akafa. Okay. Ndibva magumbezi ndibva torewa muti uyo ndibvaisa kusango. Ndibva muti wakuma-8. Vamuka murume wacho ndibva akapepuka kumba. Murume acho munga kumba uko. Ndibva. Mukadzi wacho. Sekuti ndo wakateya mudenga imo. Sekuti akaoma. Saka waremba andozviziva kuti kuna sekuti. Akuchema. Na sekuti. Saka ada kuvaita sei? Hapana zvachamboita. Pamunoita ma-meetings enyu kumaironga kuti chini zvazvekuti tazvo. Handidai takukwanisa kumuuraya Taso. Achenjeresa. Okay. Ngati Taso ache. Mamutadzi. Akaoma. Sekuru, batsire shuru. Naye muzukuru, uda kubatsirwa tiri kuzvinzwa. Tambozwa sekuru Tasho vachiti nyaya yako yokuti ugone kubatsirika chaizvo kuti dambudziko rako ripere. Zvanzi uyiwo kuti waremba. Waremba. Zvanzi anofanirwa kuti ndiye akusunungure. Tomboti nhasi sekuru akakutuma iwewe kuti enda utora n'anga yako ikakurombesa zvinhu zvako iwewe pana kunozvikwanisa. Ndine zvikwanisa ndinovatsvaga novamuwana. Nota sekuru anenge andipowo simba. Iwo sekuziva kwako kutaura kunongo ari kupi munhu? Munhu afana ari muno muHarare muno mungati amini munana kunze shini mumu mataundi mumu. Muhare goku khaba kudala kare. Amini mari kutenderera muno bwezi yaka. Angu akati niwandapa ndiwandapa achada kuonekwa padhuze. Saka poitwa sei kuti iwo ugone kuonana nemunhu wako kuita kuti ugone kubatsirika. Sekuru vati hongu kubatsira nokubatsira, asi zvaita nyore kuti iwo ugone kubatsirika dambudziko ronatsa kupera. Zvanzi dai munhu wako agona kuonekwa awanika ndiane mhiko dzimwe dzaakaita pauriwo dzenyora dzaikucheka-cheka dzaitaura dzese. Sekuru vati dzinoda iye kuti ange aripo kuti dambudziko rako rinatsa kupera clear. Asekuru akumuona paari anotaurira. Iwewe futi wambotitaura kuti wakabvoenda kwani ukaenda kwaigara uchimutsvaga uchimushaya. Kumwe unobvira umboonana naye mutsvaga pambanga upazera. Pamba pake pane zvinhu zvipara asiupaziva asi asekuru akumuona. Hai ndane faith. Ane faith kuna sekuru. Ari parasti bus stop. Tingatenderere zveduka. Tamuza mungoti kubradley. Sekuru ubatsira muzukuru wenyu. Apa kuzoti. Tinoziva kuti hamukundikana. Hapana chamukundikana sekuru kuti ndiri muzukuru wenyu toona vanhu. Hapana chamukundikana. Kumbira kuti ngaende uyu uda kumupasa mushonga. Hanzi iwo muzukuru uda kupiwa mushonga nasekuru Tasho. Atiriya? Titange taona mushonga gondo wacho kuti yakamira sei. Kana wapiwa mushonga nasekuru Tasho, sekuru Tasho ndatanga waongorora nezvegondo watulukana kuratiza kuti rakamira sei. Oya naukutema akashaya ukutema ane ajira kutema. Zvanzotsvage huku nhema ukashaya huku nhema tseketse wouya nejira riri dema meters makani sekuru? 4 meter. 4 meters dzejira dema nyowani. Wauya naro jira ndiracharonda kutari. Kana wauya nejira iroro ndo richashandiswa nasekuru kubatanidza network dzegondo watuluka rako. Then sekuru wochironda zvekare kubva panetwork gondo watuluka rako kana jira iroro wochironda sekuru kubatsira iwe kutsvaga kuti wauri kuti waremba ari papi. Kana achinge aonekwa kuti ari papi, sekuru wokupa mishonga woita kuti n'anga yako iyoyo ikwanise kukubatsira. Hameno kuti inokubatsira ikoko sekuru. Kana kuti sekuru achati kuti n'anga iyi yako utakura naye uye naye munodare here. Asati zvazivikanwa. Saka tsvaga jira dema 4 meters. Ouya naro munodare. Uye nemushonga wachakupa uchaisa mubhegi mako, mushonga uchanogeza iwewe. Handiti ya? Kubva pano kuenda kumba kwako kwabva angwa 4 days nokwana kuenda nakudzoka. Zvanzi kubva pano kuenda kumba kwako kuangwa kwawataura, handiti angwa iri kumbire? Kudanda boda Mbire.
imbire takuta unaona nyemba saka zvanzi sekuru nasekuru tacho pa 4 days zvinokodzera kuti uende kumba kwako nekudzoka mukati memazuva 4 zvinokwanisika. Ukasvika kumba ufana kurara 1 day kuti ukasvika kumba kwako worara 1 day usiku wese uchishandisa mushonga uchapiwa nasekuru. Ndikukumbira sekuru ipapanapa maya ndakafambisa so ndakarasika kurasika kana hembe dzandikuona sekuru so unotsvina ndani mazuva ndichifamba ndikutsvagasa batsiri. unoita mari kuenda nakudzoka. Unoita mari kuenda kumba kusvika kumba kwako kuenda nekudzoka nda $60 nokudyawo mudziro kuenda nekudzoka. Hausutoda mari yekutenga hembe. Hausi kureva nhema yekuti wane mari yekutenga hembe. Aiwa sekuru akusuda mari yekutenga hembe dzangu dziripo. Hanzi nasekuru ngatikupe $60. Kana wapiwa $60 uchabuda panze apo upiwa mushonga. Ucharairidzwa mashandisiro uchaita mushonga kumba kwako nezuva rechina unofanirwa kunge wapano wouya nejira 4 meters dema. Wapedza kushandisa mushonga kumba kwako uya kana nejira iro sekuru uchienderera mberi kukubatsira nyara rako kuchema muzukuru pano pazambuko rako wanzwa. Saka ana sekuru ndichapa mari inoita $60 uwane mari yekubatsirika sechemo chawapa kuti haukwanise kuwana mari yekufamba. Izinezi mari yako po waro isingapiwi barabara sekuru. Ayo sekuru kuda zvakuyambutsa vanhu vachitambura. Anoenda kuyambuka. Sekuru Ndakudzoka kuofisi. Ndisekuru varombo vapfumi vese sekuru vanongobatsira nenzira dzakasiyana siyana. Aditika. Aiwa tinotenda sekutamba hangu nasekuru. Ndoda kuti womukoma ino apata kumbobuda panze umbogara pamvuri urowena mhepo. Zvanzi nasekuru ndichada kuti umbobuda panze umbogara pamvuri umborohwa nemhepo wozopiwa mishonga. Handitika woenda kumba unoshandisa mushonga sezvawataurirwa nezuva rechina unofanirwa kunge wapano wadzoka. Ndibira mari apa pambara. Alright, vazvinzwa sekuru. Zvakanaka sekuru chakugadzirira.